nhasi kuti munzwe Onesai Chimwanambo on air. Saka ndinoda kutenda maairplay tiri kuawana zvakanyanya, maDJ ari kumira nesu, sekutaura kwandamboita kuti mafanzi anomira nesu uye akatikoshera, vanokumbirawo nziyo dzedu tichiridzwawo pamhepo. Saka aiwa, handina chandinoshora, ndinotopa mbiri kuna Jesu nekumaDJ edu nemafanzi edu kuti aiwa, zviri kuonekwa, muri kutitsigira. Pamacharts ndinoda kutenda kuti isimba remafanzi kuti unzi wawanikwa uri pamusoro pamacharts. Pasina mafanzi zvese hazviendeke. Ndinoda kutenda kuti ndinowanzoteerera makuseni ega ega maradio station akati siyanei. Ndinonzwa masongs angu achiridzwa pamasande pamagospel show paya paya, kutaura kuti aiwa, mafanzi ari kuita kuti zvese izvozvo zviendeke. Saka ndinoda kutenda ipapo, handina chishoro ipapo. Ndinongoti aiwa, rambai muchienda mberi nekutisapota. Ndinongoti mafanzi angu ndimi vanhu vacho, ndimi vandinoisa patop chaipo kuti ndinzi nhasi ndiri pano, ndimi mafanzi angu. Kwozoya pamasales, mabvunza mubvunzo wakanaka, DJ. Ndinoda kutenda kuti tine vamwe vanotitengeserawo. Zvandambotaura zviya kuti haungaiti zvese wega, zvinoda kuti uve neruoko runokusimudzira. Vanotibatsirawo vachititengesera apo neapo kuti music isvike kure. Kwozouyawo neniwo pachezvangu, inini pachangu ndinotopinda mustreet ndichitotengesa maCD angu, ende handinyari nazvo nekuti ndakatumwa kuparidza naMwari. Handina zvinondiremera kuapproacha munhu ndichiti ndiri kutengesa music yangu. Ndinototengesawo nekuside. Ndiri munhu ane macomplications andambotaura aya eaccident, asi hazvinditadzisi kuti ndisimuke ndipinde muvanhu nebasa rangu. Ndinototengesawo zvekutoti aiwa, ndinotoona kuti aiwa, apa basa rashandwa, ende mafanzi achigamuchirawo achitenga. Saka ndinoda kutenda ipapo. Zvakanaka izvi. Regai tichibva tapinda panyaya yekuti mumbotiitawo run through mhanzi dziri paalbum yenyu zvasiyana. Mukange mune mukana zvakare, munogona kubata one or two pane mamwe maprevious albums enyu. Thank you. Ya, ndichada kuti ndizivise vanhu kuti masongs angu ndainyanyorevei uye ndandakanyanyobhesa pai. Masong angu ese ndingangoti akabhesa pashoko raMwari. Ndichatanga nealbum rangu rekutanga rinonzi Mbiri Kuna Jesu. Pafirst track tine song inonzi Number One. Panumber one ndaizama kutaridza vateereri kuti ungaita zvipi nezvipi, hapana umwe anokwanisa kutora number one kunze kwaJesu. Ndiyo takaona ega akakodzera kuve panumber one. Kwozoya second track, tine inonzi Tapi Tapi. Apa taizama kuti tapi tapi zvinoreva mafaro. Saka taizama kuti muna Jesu mune mufaro mukuru, hamuna kushungurudzika, hamuna kuchema chema, inongove tapi tapi chete, kunakirwa chete kana uri mumba maMwari. Zvenhamo dzako zvinozotouya kana maybe watongosudurukawo wabva panzvimbo ina Mwari. Ipapo ndipaunotanga kuona kuti nhamo dzako wakutanga kufunga nezvazvo, asi kana uri muna Mwari zvinenge zvichingoendeka. Kwozoya inonzi Kunamata, ndo testimony track yandandichireva, yandaizama kutsanangura kuti kana ukachema uri kuna Mwari, hazvidi kuzembera pamunhu, hazvidi kuvimba nemunhu, nekuti munhu munhuwo, anosanduka, anoomerwa, anopererwa. Asi ukapa dambudziko rako kuna Mwari, zvese zvinoendeka kuburikidza nekunamata. Onesai Chimwanambo nhasi ari kutaura, ari kuzvifambira netsoka dzake, asi munhu anga ave paralyzed, apererwa nezano kuburikidza neaccident, asi Mwari vakapindira, nhasi ndiri kufamba. Kwozoya fourth track yedu inonzi Kushungurudzwa. Ini ndinoda, ndinowanzofarira kuimba zvinhu zvinoendeka ende zvine chekuita neupenyu hwangu, zvinoonekera vamwe vachitozvionawo zveshuwa, sekutaura kwandaita kuya kuya kuti kwandakabereka vabereki vangu vanoridza musambo wembira. Vanhu vanga vachikoshesa zvikuru sei chivanhu chedu, zvekuti tanga titoriwo nemombe yedu mudanga yainzi yekwaMakunga, ichitonzi ibhuru remudanga iroro, raitobikirwa doro, richidirwa doro gore rega rega, richipembererwa, richinzi ndovanotichengeta. Asi chaizondishamisa pane mombe iyoyo, taiti tikati gare gare ikachembera taizoidya. Saka ndaishaya kuti sekuru ava vanotichengeta sei tichizovadya futi. Ndikatoona kuti apa tiri kutoshungurudza mweya waMwari, apa tiri kutoshungurudza Mwari kana tichitora zvisikwa zvavakasika tozviti ndozvinotichengeta. Saka ndozvandaizama kutaura pasongu iyoyi, ndisingadi kushora hangu vakuru vangu. Ndinotenda Mwari kuti vakazozvinzwisisawo, vakatotendeukawo kuburikidza netrack iyoyi inonzi "Kushungurudza". Nhasi vanhu vari kutonamatawo Mwari. Kozouya fifth track yedu inonzi "Makorokoto". Aiwa, apa ndaizama kukorokotedza kuti zvechokwadi ukaonawo kuchiedza uchimuka, aiwa, inyasha dzaMwari. Gorewo richipera uchinopinda mune rimwe uri mupenyu, inyasha dzaMwari. Vangani vakarwara nezvirwere zvauinazvo vakafa, asiwo unongotemwa nemusoro uchipona, asi unonzwa kuti uyo akatemwa nemusoro akafa, uyo akanzwa mudumbu akafa, asi isusu tinongorwara zvichipfuura tichipora. Saka ndo zvandanga ndakabhesa nazvo paalbum irori iri rinonzi "Mbiri Kuna Jesu". Ndo meseji yandaizama kuti isvike kuvanhu, vaone kuti Mwari vakatikoshera. Kwozouya album redu rechi2 rinonzi "Uta Nemuseve", reya ndandichitaura kuti featuring my kid anonzi Shailet Chimwanambo, ane 13 years, ari form 1, ndiye anga ari pamaleading vocals ipapapa. Ndaidawo kuti ndiratidzewo talent yake, aburitsirewo pasi rese kuti ane talent ichadawo kusimudzirwa. Saka pane track 1 inonzi "Uta Nemuseve". Taizama kutaridza Satani kuti simba chairo chairo haana, because takatokoka uta nemuseve. Munhu anonyatsoziva uta nemuseve akaona anotohwanda kana kuvhika, because hautambi, unouraya. Saka ndozvataizama kutsanangura papa kuti Satani hukoyo, takakoka, takakunga uta nemuseve. Kwozoya second track inonzi "Jesu Vauya". Taizama kukorokotedza kupiwa kwatakaitwa mwanakomana kuti atiporese. Saka ukamugamuchira saIshe nemuponesi wako, vanotigonera Jesu, vaende vanohwina, hapana pavanokundikana. Ndozvataizama kutaura kuti ingoisa upenyu hwako kuna Jesu. Kwozoya track 3 ipapo inonzi "Vafundisi". Apa taizama kuti tine vazodziwa vedu vatakapiwa naMwari. Saka kereke imwe neimwe, hapana kereke isina mutungamiriri. Mutungamiriri iyeyo uyo, tikaisa zvichemo zvedu kwaari, zvinhu zvedu zvinoendeka, because akazodzwa, akapiwa simba rekutisunungura. Tikanyengetererwa, because Bhaibheri rakataura kuti isai maoko pane vanorwara vanoporeswa, vazodzei nemafuta vanorarama. Kutaura kuti vafundisi vakapiwa simba. Saka taitokumbira kuti vafundisi vanyengeterere upenyu hwedu, vanyengeterere mhuri dzedu, vanyengeterere nyika yedu chaiyo. Kuburikidza nevafundisi zvinoendeka. Tozoya track 4 yakanzi "Hezekiya". Apa taizama kutsanangura kurwara kwakaita Hezekiya. Mukaverenga paIsaya 38 pavhesi 1 zvichidzika, vhesi 1 to 6, inotsanangura kurwara kwakaita Hezekiya. Akanga apererwa, asisina netariro. Akanzi naMwari, kwakatumwa muprofita Isaya, ukanzi enda nomuudza kuti Hezekiya, kurwara kwauri kuita hauchararami, wakurwarira kufa, saka gova nhaka yako. Haana kupikisana naMwari, akachema kuna Mwari akati, "Asi mandirivara here zvandaisi kuitirai, Ishe wangu? Ndanga ndakavimbika pamberi penyu." Ishe vakanzwa kuchema kwake, vakamusunungura, akawedzerwa makore ekurarama. Saka nanhasi uno tikachemawo kuna Mwari wedu pane zvose zvinotinetsa, zvese zvakadyiwa nehwiza tinozvidzorerwa. Mwari ndiMwari vanonzwa, Mwari vakateerera pane zvese zvinotinetsa, vanotirwira. Kwozouya latest album yedu yatinayo inonzi "Zvasiyana". Pafirst track pane song inonzi "Peace". Aiwa, iyi song inondinakidza, DJ, kutaura chokwadi inondikomborera, because unoona munhu achichema chema achirwadziwa. Zvandanga ndichitaura zviya zviya kuti vanhu vanomhanyira kuti tanongedzwa, he, onesai chimwanambo ari kutiimba. Kunyanya zvinowanikwa mumhuri, mushamwari, muvavakidzani, tisu tatorehwa, he, ari kurewa inini. Kana apa ndaitotendawo hangu Mwari wangu, ndichitoudzawo Satani wacho kuti ndinoda peace. All authority yakapiwa patiri kuti zvese zvinokambaira zviri pasi petsoka dzedu, hapana zvazvinokwanisa kuita. Vangatirodzera minondo, vangatirodzera makano, vangatirodzera mapfumo, asi takatopiwa peace, takararamiswa nenyasha dzaJesu. Tinotoda peace kuti tirarame. Saka hatidi kushungurudzwa kana kuvhiringidzwa muupfumi hwatakapiwa naMwari hwekurarama pasina kurwara, pasina kushushikana. Saka ndozvandaizama kutsanangura patrack iyoyi. Kwozouya track 2 inonzi "Utando". Iyi takainyora nechiNdebele. chete. Tinenge tichidawo kubata vese vanhu apo neapo kuti vagonzwisisa zvatinenge tichizama kutaura. Shoko raMwari rinoti Mwari rudo, ende panosangana vana vaMwari rudo chete chete. Saka tikangodanana semakereke, tikangodanana sevana vaMwari, tikangowiriranawo pakugarisana, zvese zvinoendeka. Uthando luhle kakhulu, singatshengisana uthando, singatshengisa ukuzwanana, singatshengisa ukuzwisisana, inhlalo kahle iyaxaza bazalwane. Ndo zvandaizama kutaurawo ipapapa kuti tingodanana sevana vaMwari. Kana tiri kuna Mwari tiri one family. Kozouya track 3 inoti Shoko ndiMwari. Tikatarisa pana John 1:1, inotaura kuti pakutanga kwaive neshoko, shoko riri naMwari, shoko riri Mwari. Saka zvinhu zvinongokomborera kuti kumavambo chaiko chaiko kwaive neshoko, asi shoko iri rina Mwari, riri Mwari. Kutaura kuti ingori trinity ka, 3 in 1. Mwari wedu ndiMwari ari zvese, ndiye akadzibata. Kana takutaura pamutauro unotaurwawo mazuva ano nevakomana vedu ava vanorembedza mabhurugwa, hanzi ndiye ari panyanga. Saka tinotaurawo kuti Mwari wedu ndiye anotikundisa, ndiye ari zvese. Ndozvataizama kutsanangura ipapapa. Kozouya track 5 inoti Kudza Vabereki. Pakukudza vabereki taizama kutsanangura kuti aiwa, hazvirevi kuti mubereki ndiye akakubereka chete. Wese munhu mukuru kwauri ane zera namai vako nababa vako mubereki, ngatimukudzei. Ndinoti pandinofamba unonyatsoona mwana mudiki chaiye chaiye achituka sekuru nezvinonyadzisa, tuka mbuya nezvinonyadzisa, nekuti havasiri vambuya vake, havazirivo sekuru vake. Aiwa, unenge watotadzira Mwari zvisingaite. Shoko raMwari rinoti kudza baba naamai, mazuva ako awedzerwe. Saka ndizvandaingozamawo kuudzawo vana vaMwari papo kuti aiwa, vabereki vanoda kukudzwa. Patrack yedu, track 6, pane inonzi Bless Me. Apa taizamawo kutenda Mwari kuti Mwari vakativimbisa ivo pachezvavo kuti vanotiblessa mukubuda nemukupinda. Saka taingochemawo kuna Mwari netrack iyoyo kuti Mwari makativimbisa, saka zvamakativimbisa zviya tinoziva muri Mwari vanozadzisa, muri Mwari vasingafuratiri mhuri yavo, muri Mwari vasingakangamwi. Saka taingochemera kublesswa. Takablesswa kare, asi shoko rinoti ramba uchigogodza. Ndozvataizama kuita apa, nekuti Mwari vakativimbisa kuti hatichazovi vakasara, asi tichave vemberi, uye hatichazokumbira, asi tichave vakweretisi. Saka ndozvataizamawo kuchema kuna Mwari ipapa. Kozouya track 7 inoti Nkosi Yamakosi. Iyi ndiyo track yandanchireva kuti takabatsirwa neumwe muimbi anonzi Benson Jiano, aive pakudetemba ipapapa achitenda Mwari. Apa taizamawo kutaridza kuti pasi rese Mwari ndiye Ishe wemadzishe. Nkosi Yamakosi zvinoreva kuti Ishe wemadzishe, King of Kings. Hapana anokwanisa kukunda simba rake, hapana ane simba riri pamusoro paMwari. Saka taizama kuti kunyange une chirwere chipi chiri kukunetsa, une zvipi zviri kukushungurudza, ukauyawo kuna Mwari nazvo, shoko raMwari rinoti uyai mese vakaremerwa, tikupei zororo. Gogodzai, muchazarurirwa. Kumbirai, muchawana. Tsvagai, munowanazve. Kumbirai, muchapiwa. Shoko raMwari rinodaro. Saka ukangoisa upenyu hwako kuna Mwari, zvese zvinongoendeka. Saka ndozvataizama kuita, kubatanidza zvese izvi. Taingozama kuti Mwari ndiye chete ane simba, uye Mwari ndiye chete anofanira kunamatwa. Tinoedza vaimbi apo neapo kuti tiunganidzewo mashoko kuti munzwisise kuti Mwari vakatikoshera. Vafundisi chaivo vanozamawo nepavanogona. Vamwe vakati simudza maoko uri kwauri ikoko kuti uporeswe, vamwe vakati famba netsoka dzako, vamwe vakati pfugama, mapostoriwo akati kanda dombo kumabvazuva. Dzese idzodzo dzinenge dziri nzira dzekuti vazame kuswededza vanhu pana Mwari. Saka ndinongoti meseji yemuimbi umwe neumwe anoimba nziyo dzechitendero anenge achizama kuti Mwari vaswedere padhuze nemunhu. Nyange havo ndisingati vese vanenge vari correct, pane vamwewo vanorasikawo, vanouyawo nemeseji dzavo dzinenge dzichirasa vanhu, asi kutonga ndekwaMwari, uye Mwari ndiye anoziva kuti Iyi meseji yakanaka, iyi yakaipirei. Ndinongokurudzirawo kuti kungogarawo mushoko raMwari kunokupa kuti uzaruke pfungwa, ugoziva chakanaka nechakaipa, ugoziva kuita choice. Ndinotenda. Kune vari kutibata vese, tiri pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi, pandiri kukurukura namai Wonesai Chimwanambo kubva kuMpopoma kuBulawayo, vanotungamirira chikwata The Power of God. Tiri paalbum yavo yakanzi Zvasiyana. Right, mai Chimwanambo, tiri kuda kuti titore kambo kanonzi